Chimbondipawo maminitsi ako mashomanane kwete akawanda. Pane zvakakoshera mweya wako zviri pano nhasi. Nhasi ndiri kuda kumbodzidzisa. Ndoda kumbotaura pamusoro pavaprofita venhema. Asi ndisati ndapinda munyaya yangu zvakazara, ndisati ndatanga kusendeka nyaya yangu pandinoda kuisendeka nepandinoda kuiturika, ndoda kuti umbotarira mufananidzo uyu. Tarisa zvakanaka. Uri kuona here mufananidzo uyu? Kana tikaringa tiri kure uko tiri kuona mombe. Asi tikafamba tichiuya padhuze nemufananidzo uyu, tiri kuona mombe shato. Ndoda kuti upewo mhuka iyo zita raungapa iwewe tisati tapfuurira mberi. Mombe shato here? Mope shato here? Kana kuti shatompe. Ini ndakaiti inonzi shatompe, nokuti mombe ndiye ari pakakura, shato ndiye ari kuonekera pakakura. Mombe ari kungozoonekera pamusoro. Musoro uyo tikaubvisa tikautsveta pawo wega, uri kuratidza kuti ndewe mombe. Asi muviri uyu tikasvika matema magura musoro maakuda kuvhiya muchiti ndo nyama yamunoda kutipa kuti tidye, tinotanga kuita madhautsi. Vazhinji vanoti idyai henyu shatombe yenyu, nokuti atikwedu hakuna mombe yakadai. Asi ndoda kuappreciata nekutenda zvikuru munhu akaedita nekugadzira mufananidzo uyu, kuti munhu akajekeserwa. Tawana chekutaura ipapa, taona pekusendeka nyaya yedu, zvaakudzidzisika zvakanaka. So ichokwadi chakagadzirwa. Zvamuri kuona izvo ndizvo chaizvo zviri vaprofita venhema. Ndichazokupa testimony yangu yezvataimboita kare tisati taziva Mwari. Takabva neko kudoro hakuna maheu. Chiprofita chenhema icho chitakambochiita. Saka ndichakuudza pamberi penyaya iyoyi. Asi ndoda kuti umboziva kuti zvauri kuona zviri mhuka iyo ndizvo zviri vaprofita venhema izvozvo. Pese panofamba chinhu, musoro unonga uri mberi. Kana atori munhu, musoro unenge uri kumusoro kudenga. Kureva kuti mukahwanda makadzikira muchiona munhu achibudikira, musoro ndo unonga uri pekutanga mudenga. Kana iri mombe, musoro uri mberi. Kana dziri mhuka zhinji, musoro uri mberi. Kana iri mota, riri gonyeti, musoro unenge uri mberi. Ndo unotungamidzwa. Saka muchiona kuti musoro uyo hauna kugadzirwa zvakashata, wakagadzirwa zvokuti ukautarisa unongoti ndewe mombe. Asi wazochisvika padhuze, wakuchiongorora muviri wese, ndopo unozoona kuti muviri uyu ndewe shato. Izvozvo ndo zviri vaprofita vazhinji. Ndo zviri vaprofita venguva ino yataakurarama. Taamunguva yekupedzisira. Matthew chapter 24 inoti kuchava nevaprofita vazhinji. Vaprofita vazhinji venhema vachamuka vachitsausa vazhinji. Vazhinji vachatsauswa nevaizwa. Muprofita wenhema target yake haisi pakuti akunyepere zvobva zvapera zvakadaro. Ari pakuda kukuuraya kuti ufe uende mugehena. Ndava achakutsausa kubva pana Mwari, kubva pakutenda kwezvokwadi ugoenda pakutenda kwenhema. Soko raMwari rinoti mwoyo yenyu kuti irege kumanikidzwa, tendai kuna Baba mutende nekwandiri. Asi iwowo manje wasvika pamuprofita venhema, uchapedzisira wangoti Elda nhingi vakaoma, muprofita nhingi akaoma, madzibaba nhingi vakapenga. Izvozvo zvega watorasika. Hakuna rimwe zita rinofana kupiwa mbiri kana kukudzwa kana kuremekedzwa pasi pezuva, kudenga, kunyangwe pasi penyika, kunze kwezita raJesu. According to Philippians chapter 2 verse 9 to 11. Hakuna rimwe zita rinofana kukudzwa kana kupfugamirwa kana kurumbidzwa kana kunamatwa asi zita raJesu. So
ndine urombo zvikuru kune vasati vanzwisisa vanongoti chero ari muprofita. But bhaibheri kuna Matthew chapter 7 verse 15 rinoti chenjerai, vaprofita venhema vachauya kwamuri vakapfeka nguo dzamakwai asi mukati ari mapere anoparadza. Muri kuona mhuka yamanje zvaakumeka sense tikaverenga Matthew chapter 7 verse 15. Chimira ndikudze kana usati waziva, iwewe unoda kudzurwa maningi. Kudzurwa ndo kwaunoda. That's why kurasika kwako kuri kuzhinji, nokuti wakati ndinoda kudzurwa, ukangozwa pati nyenu heta ndiende kune vanodzura. Mai charamba pavakaimba vachiti handidane vanodzura, handidane vauki, naMwari ndakakwana. Vanga vasikapengi ipo paya, vaiparidza dzidziso yezvokwadi, ndo yavaidzidzisa ipo paya. Munhu anofanira kuvimba naMwari chete. Iyako yekuda kudzurwa iyi, woona dafi razikatu pachidya rakuti ichitomuka ugoti vanorapa nekuti wadzurwa datya. Parakapinda dafi iri wakariona here? Mhinduro inoti hauna uriona. Ko sei wazoda kuriona richibuda? Chinhu chakapinda zviri spiritual, chinhu chemweya ichi chinongofana kubuda mapindiro achakaita iwe usingachioni. Iwe chaunongofana kuona kuporeswa chete. Unofana kungopa testimony yekuti handizivi kuti chii chakaitika. Ipapo ndo panotangira kuuya kushamisa kwaMwari kuti wakaporeswa. Handiti munoziva uya wekudzikinurwa naJesu akubvunzwa nevakuru kuti tipe tinzwe, anoti ini handizivi zvese zvamuda kundibvunza, chandinongoziva ndechekuti ndaandisikaoni, asi izvezvi ndava kuona. Ndaakuda kukupa testimony kuti uchenjere vaprofita venhema. Ina handivharwi nemuprofita. Tisati tatsanangura nhau ndisati ndakupa testimony yangu, mira ndikuchenjedze kuziva kuti kune mhando ngani dzevaprofita venhema. Vaprofita venhema kune vakaromba, handiti kune vakaromba zvekutondoprofita chaizvo, zvokuti vanoziva nenhamba dzako dzechituku, nekumba kwako, nekwaunobva. Ndosaka bhaibheri kuna Maki richiti kuchava nana Kristu nevaprofita venhema vachaita zvishamiso kuti mutende. Vanotoita chishamiso chaicho, mapipi ekuti unoti yo, Mari, mvura chai inoshandurwa ikava ropa, mvura inoshandurwa ikava mukaka. Zvese izvozvo hazvina maturo kunyamboita mashiripiti akaita sei. Ndoda kuti uzive, igrupu rekutanga iroro kune vaprofita venhema vakandorombera uprofita hwacho, wokuti hauna vanokuudza zvese kese kese, asi asiri Mwari zvake. Kuri kuromba. Number 1, kune gurupu revaprofita venhema vanoshandisa inonzi psychology, vanoshanda nepfungwa dzako iwewe, dzokuti vakataura mukaita conversation, zviri kubuda mwauri iwewe uchitaura, vanopika kuona area iri kukutambudza, kubudikidza nekutaurirana nhaurirano chete, conversation, muchingotaurirana zvenyu, iwe uchitaura iye achipindura, iye achitaura iwe uchipindura, anokurumidza kutopika. Conversation iyoyo inomupa zvekutaura zvekuti haurambi, anotanga kukuprofita kubva panhaurirano yenyu. Kozoya maguruvhenga. Ini ndakati maguruvhenga kana kuti matsotsi, ikoko ndokwandaiva ndiri ikoko. Handinyari kuzvitaura nekuti Mwari akandiporesa, Mwari akandidzikinura. Mira ndikuudze zvataiita isusu kuitira mangwana. Ndoda kuti uzive, isu taigona kusvika nguva dzinobuda vana vechikoro, tofamba munzira tichipesana nevana vechikoro tudiki tuya twumacreshi, grade 1 grade 2 itwo tuya twaitanga kubuda kare twaitanga kubuda. Zvazvemazuva ano zvekuti mwana ari kucreshi anobuda na4. So itwoto ndo twataitaimira, totosangana natwo toti hesi kana vana muri sei, kana tiine maswitsi tototupa.
totodya maswiti paipai tichitotaura nato totifarira maningi, twatifarira totanga kuti nei mwana tiri kubvunzawo kamunharaunda mwamuri kuenda umu pana vaivai vanorwara vanonzaniko ava vanorwara tonyeponga tisikazivi toti vaivai vanorwara vanonzaniko ava vari kurwara mhani ava ito tinobva tatoti muri kutaura maitebitha tatoti ehe maitebitha unoaziva aiwa hawazivi unoda uninyepera ndinoaziva kwamba vakatotaura naaziya vanorwara zvakati vakazodai kotsanangura zvese pamwe kekumba kwacho kanenge karipo kana karipo kekumba kwacho isu tinoita toirasa tichati hatifariri paine kekumba kwacho toda pasina kekumba kwacho totsanangura kamwana kaya kanotsanangura zvese nepamba pacho nezita racho nezvavari kurwara. Isu totosvika ipopo gogogoi makadii tatumwa naMwari pano tikutsvagawo anonzi Tebitha chakati maitebitha vanorwara mudumbu vakambobva kuita misikereji vakambodai vakazodai Mwari mativhira nepi vanotanga kushema Mwari unoshamisa Mwari makanaka Mwari mandirangarira Mwari ndataurirwa zokwadi yese ndaudzwa pindai vanhu vaMwari pindai vanhu vaMwari. Tisati taenda kure hondo iri pano yakakura panoda kudzurwa pano saka tinoda kumboenda kugomo imbotipai mari yakati tine zvinhu zvatoda kundogadzira zvishandwa zvatoda kutenga hamukwanisi kutenga mega topiwa mari ya tondotenga zvishandwa zviyazvi saka taita overcharge pamwe kungotenga kamazove cooking oil nei $10 apa mune matipa 50 toenda imwe yacho tondolaza kumwa doro uri kuona muprofita wenhema right tandolaza kumwa doro nyadzi dzapera manheru todzoka safungoti hatidzoki tinotouya manheru pasviba kwati musha wese wazara kuti mtu right toti right taakuda kutanga basa regai timbondochinja tobva taenda tondochinja mbatya dzedu ipapo ndo patinoisa madumwa ekugadzira muruoko uri kuona ruoko rwangu uri kuona bhatyi rangu iri mukati mwaro umu kupinda kuno toisa chinhu iwoyo muoko ndo unonga wakabata tsvimbo haufani kudzika pasi kudai ukadzika pasi chinodonha right ndinga ndakabata tsvimbo yangu right ndichitombotsveta tsvimbo ndichisimudza maoko mudenga zvandiri kutaura izvi Satani hazvidi nokuti taakufumura zvakaipa. So ipapo ndo patinotaura kuti cherai gomba kikidi motsekeda kuchera right tomhanya richiri kutiza riri tosvika ipapo chatiza endai mochera futi apo munofane kuchera musi iwoyo munofane kuchera tozadza makomba ese aya nemvura right anenge achida kudzura uya manje ochitanga kurira ombomhanya oenda kugomba iri odzoka kugomba iri oenda kugomba iri ozosvika oti tomu ocha zvekuzvijatira achisa ruoko ruya rune chinhu mumvura. The moment yaari kungodaro nefosi yekuuya chinobva chatevera ruoko ruya chodonhera mumvura ochitatarika kuchibvisa kikiri pano chiti zvomoti bidiri kumbofenda vamwe vake vomhanya nemvura kumubvaidzira maizira mwachirirawo nemweya vamwe zvinonzi yembai vanhu vaMwari yembai munhu anofa yembai kukuvhundutsirai right adaro manje ipapo ndo panobva panzi chinhu chiya chiapo chatsvetwapo chinhu chiya chatsvetwa ipo paya chinotanga kuti pfakanyi chopfakanyika paya izvo chinhu ichi ukatochitarisa chinechi chityisa netakatora nguva kugadzira chisa zvuma chita sei nezvimatehwetewe nezvimveremvere asi pakatikati chaipo panenge paine
benyu riri kutozwa. Saka ndo riri kukonzera kudai riri kudawo kubva nekuti rakasungwa ipo pari. Saka ndo patinotora banga toti chiko baya, ropa roti tsa kubuda. Ndo patinotaura kuti mwana wenyu akafa gore riya ndo ropa rake, nauyo nhingi akafa gore riya ndo ropa rake. Uri kuvaona here vaprofita venhema? Uri kuvaona here vaprofita venhema? Right. Vakawanda, kune zvakawanda zvinoitwa nevaprofita venhema. Vamwe vanototanga machechi, igokura chechi igova nevanotevera, asi vari vadzidzisi venhema. Dziri nzira dzaSatani dzekutsausa vanhu. Zvese izvi zvinongotsausa iwewe. Zvese izvi zvinongokudhisadvantage. Nokuti soko raMwari rinoti musava nevamwe vamwari kunze kwangu. Usafugamira chinhu chipi chiri kudenga, chiri panyika, nyangwe chiri mumvura. Usachifugamira, fugamira zita raJesu chete. Saka nekuita kwakadai unenge wakutenda mwandiri, wakundisa palevho yaMwari. Saka watotsauka. Hauchagoni kunamata nyangwe uri wega kuti Mwari ndiwanireiwo nyasha. Muzita raJesu uchinamata uri wega, unenge wakudhipenda neni. Unenge wangoti muprofita nhingi, madzibaba nhingi, uyai. Pese paita problem haudaidzi Mwari, unodaidza munhu. Urikuona kushata kwekutevera vaprofita venhema. Haugoni kudaidza Mwari, unodaidza munhu. So Bhaibheri randoverenga rinoti munhu anofana kubarwa patsva. Abarwa patsva oziva Mwari. John chapter 1 verse 12 inoti asi vose vakamugamuchira vakavapa simba kuti vave vana vaMwari, ivavo vanotenda kuzita rake. Kana wava nesimba iroro, waakukwanisa kuzvinamatira wega. Uri kuona nhasi taakukupai dzidziso iyi free pachena, handidi kana sendi rako. Nyangwe ukauya nhasi unogona kufunga kuti pamwe nekuti ndiri kuwana mari paYouTube, no. Nyangwe ukauya fair chete, euda chimbondibatsirei counseling what usafunga kuti tinoda sendi rako. Tinokubatsira free. Uenda kumba kwako, Mwari watakatenda ndiye anozotibhadhara, kwete zvataita kare zviyazvi. Mwari akatiwanira nyasha, takadzikinurwa, takaponeswa. Saka nhasi ndangoti uchenjere vaprofita venhema, uzive maitiro avo. Ndambokupa imwe chenjedzo, part 1 yevaprofita venhema. Tichazoya nepart 2 yacho tichidzidzisa. Ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya ukereke. God bless you.